Yes, okay. Kunyangwe ndikafara sei ndiripo mwana zangu radoti unotukana makoti unoimbangoga hamuna chamakamboimba chinotaurwa nemwana wangu ndiega umwe kudai ngadai kunozvikera mari vangu ngadai ndakari unotarisa kuti dziri kupi sadza munhu murume mukuru ndozvaanongogarira pano dai mwana wangu auyi mari dzangu dzopera dzemandomasi ndiri mukuru wemari pasina kana kutenda tinokutenda yamai nerudo rwenyu rushoma mari ingava wenzera rudo rwenyu rukuru tinokuvonga yamai simba mwanangu wakadiwo zvako umurora aiwa handizvo zvozvishuwa handisimuka zvezvatoita vanokuramba vachangomhorosa ngatipindire dumba aiwa apa mwanangu apa ndokukura kwawaita apa mwanangu apa sakabatisa kupamukoma mda aiwa ambatiripo mwanangu atiti ona imi mauya kudai zvinokudzwa zvinomadai kuti igira makoti hai imushanga yekupinda pindai makuti bambanipa pano matosvika madai kudai haiwa masvika mwanangu ndokugara ndipapasvi ndokugara ndipapagarai mwanangu zvamadai kuuya mafamba zvakanaka tafamba zvakanaka asingaiti musa hatina kana complain kuri sei kumazangu ndinosimba mwanangu chakuva chirunguzva kamadai kujaira kwamakau mwanangu makoti ndimi madai zvekutishanyira mwanangu tanongonzwa kuti kwakadai kwakadai ndina zvinhu zvandasiya uko ano masina ndakuigirai manje vauchi wake mwanangu baba hauchiona manje mama muchangoramba kuti unouya mora pana tinorarama ana tinorarama hapana kana chatakamboona chakaipa kusvika kwenyu kudai so haiwa tinenge tichaone totoziva kuti rinopisa totogoredlawo sevamwe vana vamwene ndakurazve ndenge ndichaita sei nhaye muroora wangu zvinovari sei kuchirungu kwamabva uko saka mange muchienda kumabasa here mwana wangu tinobata hamuchiona zvinokudzwa zvinokudzwa mazvinzwa kazvananga ndichikudzai unosvika mwanangu hauchiona ke mofu hauchiona aiwa zvinokudzwa mwanangu zvinokudzwa mune zviyembe mumanyi handitika wagona mazuva ano mwanangu aiwa kuchembera zvapasi kuchechiwo tinoendawo takachena inoda kuenda zvinoda kuti ndipiwe zvangu tibude hangu zvindindi aiwa tinovhura hauchiwanake hai zvindaizvi ngandakazvimirira kwanangu nguva nembizi ndichinamata ndichavhurawo dhowo ndichivhurira muroora zvinenge zvongoamai zvega asi inini sauna kundivikirawo changu muende kuchechi ndara nyaya inenge iri pakuti momusi plus vaimira kubva kumashure kweso kutengesa kuchikoro kuenda kumari chokudini ndara iwo uchingomwa mari yako doro ndichitengesa madomasi
Sindi zvaionekwa nenyika yose nhasi tochena tiitire kumombe makamagara muchiita kumombe ndozviziva kuti wene mwana wako munomupa kuimira zvakanaka ndozviziva kuti hamuna kuchiita utsvake imba yako wake kwako wega ichiita utsvake wako munda unovaka kwako ita utsvake wako munda unogara kwako wega izvozvo ndozviziva muite mutsvake mudzokere kumude pano pamba pangu nowana ndiri pano kuti mudhara naimomusi muona zvichiita mudhara aisambodii kana chinhu mwanangu ndichitakura newe ndichitakumaromazi kumaricho wabatsira basi yavo vanodzoka chikafu chiri musamupa mudhara iyo handimufariri mune chikafu mufariri ndakamumaka mudhara ndinodana kuna baba pesa yatinopisa the micro king and the fantastic music that the junior master shows. I will never fall down for even ever know. So